It's a revelation you must know. Nekuda kwekuti imwe yeshe inenge ingori powerful but hakuna chinochinja. Kwaite kuti mushumira apotsa kushumira ashumira zvisinei neupofu hwako unoda kusilomu. Rinoroveka rekuti ukageza Messiah unoita smart but zvanzi kana wakuda kuona there is a river I need to mention. Amen. That's why Jesus mentioned the name of the river. Kuda kuti haisese mvura yokuti ukageza waanointwa meso ako unobva watanga kuona. Mvura inoshanda zvakafanana but kune yakatumirwa kuti ishande zvakasiyana nedzimwe. I always tell people this kuti pamazuva anoha dai pakaita munhu akanoona Noah achivaka okopa measurements nematerial onovaka rake areka futi kusero. Right measurements, right material, aizongoshamisika achinyura. Somebody over there you say yakopa exactly zvikuitwa naNoah. Bible rinoti Noah found favor. Changa chine favor is the person, not the ark. Come on. Saka uchiona zvichida pabusiness munohodha zvakafanana munotengesa zvakafanana amite profit yakafanana. Iwe kana ukatoedza kudzikisa vanodhura ndo vanototengerwa. Discover ufunge zviriko zvekuti mumwe ari kurongedza apa madomasi orongedza apa ako akawanda munhu anotenga mashoma ari kutodhura. Kurati vanhu havachatenga product vari kupushwa negrace nemunhu ane product. So Siloam is a river. Iri sent nokuti Siloam zvinova kutumwa yakatumirwa kuti bofu kana rauya risangova smart but ngariona. It's a river iri kuflowa restoration yemeso ebofu. Dzimwe nzizi dzese dziriko zvichida Siloam is very far. Sa unogona kuita nungo dzekuenda ikoko ongotsvaga kuti hapana pane mvura padhuze ndinokwadzwa nekufamba unoita smart but kupera kweupofu is a revelation of a river mentioned by name. Ufunge muupenyu handi zvese zvakanaka zvakakunakira. Saka unoda kutotsenwa kuramba zvinhu zvakanaka nokuti hazvina kukunakira izvo zvakanaka. Okay. Moses akura by faith wakaramba kugara kumba kwaFaro kupalace kune makeke kune zvese zvaangade nekuda kwokuti kwanga kwakanaka but kusina kunakira destiny yake to lead people out of Egypt. So munhu akamachua ndoba anogona kuramba zvakanaka zvisina kunakira nokuti kana munhu asati akura chese chakanaka ndo chaanoda but kana akunyatsoziva anoselecta kuti izvi zvakanaka but not for me. Izvi zvinoyevedza izvi zvakanaka but not for me. Unoapproachwa nemunhu asida kukuroora but ada kuitira zvese. Iye kungoti unongodawo zvinhu unofanira kusvika pakukura kuti zvinhu ndozvida but destiny yangu inogona kukosha kudarika zvinhu izvi. Zvakanaka but zvinoda kurambwa. Ofa dzinopiwa vanasikana venda panotoda nyasha dzamwari. Kune vanhu ofa ndawedza vamwe ndikati kaona adango kugochesa so bra kungogocha ane plan yekugocha kungoti hazokuburira pachena. By faith when Moses grew up he refused wakaramba airambei kuitwa mwana wemwanasikana waFaro wekupalace wachef anodya zvakanaka chigara pakanaka ndo zvinhu zvaakaramba manjezvo. Dakasangana nezvitaenda naye kukanseling kuti unodawo zvakanaka kusvika papi wakuramba uku uchida kudzokera kugeto kune hama dzako but wakanzwisisa kuti my destiny my calling inogona kutongokanganiswa. Vamwe vana vese vaiberekwa mazuva mose vaiurawa. Moses zvakaita kuti aregere kuurawa aida kuurayiwa mentally. Bosi kufa kune two sides. Saka uchiona vanhu vachiti uyu akafa iye achifamba unenge wakatofa zveshuwa une level yekuti that's why Jesu kune murume akauya kwaari zvikanzi Ishe nditendere ndonoviga baba vangu zvikanzi naJesu rega vakafa vavige vakafa. Ini chandinoziva hakuna chitunha chinoenda kunhamo. Saka Jesu wairevei? Jesu ari kuedza kuzivisa murume kuti kana watomboonana neni ndine ability yekumutsa vakafa wandikumbira time yekuviga baba wako zvichokwadi wakatofa kasika. Why? Because uri kutaura na resurrection kuti I need time to bury my own.
then there's no need for you to follow Jesus. And then you could have one opportunity to sing a solution, you still want trouble. Kurwisiba unofanwa kuenda nyangwe kukareba ndokunopedza upofu. Mvura dziri padhuze dzakanaka ukageza unochena, but andinoziva you remain a blind man. Saka nyaya ndeyekuda kuti upofu upere rather than to be smart and still blind. So murume wakatumwa enda unogeza. Journey yekubva pana Jesu achienda kunogeza, it's a journey very strange pakudai. Along the path you meet people and they will ask you, you are a blind man. Kondiana akupa task yekuti uende kune rwizi Siloam kusero inda hakuomesera. Say yes, not sis. Because I could never beware of good people who are not godly. Ngwarira vanhu vari right vasina Mwari uye vasinganzwe Mwari uye vasingazive Mwari. Because vanokudza mafacts nezvinhu zviri right but zvinomisa destiny yako. Kana waramba kutumwa naMwari kwaunofanirwa kuenda kuNineveh, bhoti rekuTashishi unowana space. Space haushayo, wana Sara, wana ari serious, vanokwanira space. Pese paungofunga kubuda mutrek kune vari ready. Saka uchiona vamwe vanhu vanokufarira sowanetsana nomukadzi kumba, unozoona Satani anenge ari kupusha vanhu zveshuwa. Unonyemwerera zvasati wamboona nokuti kumba kwaita noise. Vanenge vanoudzana munyika yemweya kuti chaitwa hafu chifarirei kuseru. Tinoda chiburitsa zvakanaka mumba imomo. Dzimwe mvura nyangwe dziripo pane zvakatumirwa nyaya dzako. So machechi anogona kuwanda, mapastor anogona kuwanda, but knowing Siloam, the one sent for your life, it's a revelation. Genesis 22, Mwari taura naAbraham anoti uyane mwana wako kune rimwe ramakomo in the land of Moriah, at one of the mountains in the land of Moriah, which means Moriah was a mountainous place. So zvakatotora revelation to know the right mountain. And why it was easy for Abraham to locate the right mountain? Chaakagona akabva nehuni kumba. Kuda kuti paakasvika panzvimbo yeMoriah, gomo raakaona risina huni dzakawanda, ndoro akasuspecta kuti ndipo. Nokuti chakamupa kutakura huni kumba, he was a prophet. Okay. Isi kana tichida huni kwedu tinoenda kunodzora gomo. Iye paakanzi uya kugomo akatakura dzekumba kana nadzo ikoko. Kuda taita kuti gomo racho harina huni. At one of the mountains, which means ukaenda pa wrong mountain, you miss what God is about to do in your life. That's why Genesis 22:14, you know, and Abraham named the place not God, Jehovah Jireh, meaning on this mountain God provides. On this, not on mountains, on this, there was a particular mountain in which we had a provision. So asi chero gomora waenda pa Moriah. Nokuti pane rimwe ramakomo. Mwari vachitomudza vanoti go to the land of Moriah at one of the mountains rimwe ramakomo. Kunati makomo nyangwa akawanda, you need the revelation of the right mountain. Hallelujah. That's right. Saka zvichitoda kuti Mwari vakubatsire. Nokuti ufunge mazwano zvati one day, but pane chekuita noupenyu hwako. It's a deeper revelation you need to search. Mazuva akaberekwa Moses, anamai vazhinji vaiti vakabereka vanakomana vana vaiurawa. Saka anamai vaisisa vaine mukaka vasina wokuyamwisa. That's why Miriam anga ari kuNile River. Pakangopikwa Mose ndokubva atonopa request yokuti munoda here kutsvagirai anoyamwisa mwana. Waitika sakutsvagirai munotsvaga mega ende mukaka uriko. Mukomana anopedzera anwa the wrong milk. So Moses, sister vangari assigned kuti Moses anwe the right milk from the right mother. Why? Because milk was available. Anamai vazhinji vakabereka vana vaiurairwa vana kuti vana vaisara vasina chekuyamwisa. Saka chakawanda mazuva aMoses mukaka kudarika vana. Saka Miriam tigarire parwizi apa nokuti akangonoyamwa usiri wekumba kwawo, pane disaster. And the mukaka is such a picture of the word. Because I know that fan of one of the right word. Yes.
Runoita kuti kana akura by faith, refuse kuramba ariko. Yes. Go to River Siloam and wash. Along the path, kune vanhu vanosangana nawo. Rwendo rwekunamata rune breakthrough yeupenyu hwako. Vanhu havapete maoko vonyera kuti vakunamata zvakuita. They will speak a lot. Vanhu vanotaura. Ende vamwe vachitokuonesa zvinenge zvine mafacts so. Wakaipa hapete maoko nokuti wakunamata. Ndo paanotouya manje. Ende ane vanhu vake vaanotuma kuti tionerei munhu unohaijeko usati wasvika kusilomuka ukatenheswa ukaparidzirwa rimwe rikuna denga rataura Jesu. Tindachikuendesa kuri hanhasi so kunamata ihondo iri. Zvine basa rekuti unogeza kuseri kwemba. Vanhu vari bold but vasina the right revelation. That's why Garden Raid and Pastor Snake vakabvuta mic vakaparidza vhangeri rinenge redeliverance so. Skanzinda muchibatirwa kurambidzwa kudya muti rove yese inda muchipiwa spirit of limitation. Chanyirirwa munhu ngadye miti yese ngasununguke. Kunyange kuti Pastor Snake vari kuvauya nerevival. Mukuru aitibatirira mana kuti limita so. Igatidye muti uyu. Vachingopedza kudya kuguta vakatoguta. Asi vakazonoseredzera vakunze kwegadheni. Unoluza garden nekupiwa vhangeri raunofarira Pastor Snake rinenge rinokusunungura so. Hama dzangu nzizi dzakawanda. Just calm down. Nzizi dzakawanda. Ende vanokuofa mvura yekugeza meso. Afunga maiki noita. Zvaramba zvekustreet kwedu zvekuparidza uchifamba basi. Kuti zvitsva kachi. Zvakajara roti. So murume ari mupati kuenda. Zvichida anosangana nevazhinji. But anozefocus ngozvaroda kuona. Vanhu vanogona kutoti iwe akaisa mafu daisondi akasina tsitsi uri kofovwa zatwa mafu so. Usakune vanhu vanoita sekunge vari right kudarika Mwari. Vanokunzwira tsitsi kuti Mwari wacho uyo kumusha usati wavaka uko vari kuda futi mateni. Mwari anokuuraya. Usakune vanhu vari bold along the path. Iwe chingoziva kuti handina kuiswa mafu, I've been anointed. Kuzodzwa nekuzora zvakasiyana. Rangu rati, and Jesus anointed the blind man's eyes with clay. So you all kuziva kuti I've been anointed. Chingoziva kuti kana ndakazodzwa, the anointing breaks every yoke of bondage. It's a matter of time. Rega ndiende Mwari kwati ndiende. Rega ndiite Mwari zvati ndiite. Hama dzangu ndakaita bofu kwemakore mazhinji. Hamuna chamakataura chingapedza ubofu. Sema kuda kukomenta kana Mwari vatanga nenyaya dzangu. Vanokusiya wakadaro. Svika Mwari akutaura zvinhu zvaunoda kuti uite muupenyu. Ndopano achiti aiwa usadaro. Ndinofara murume ane statement yakazoudza vanhu. Ndiwe here waiswera wakagara apa zvikanzi akuporesa ari kupi unoziva here kuti mutadzi zvikanzi yekuti mutadzi handiizive iyo. Handisandaita research but yekuti ndangambenge ndiri bofu apa ndaakuona ndo latest iripo. Wega munomufarira muchinda aita izvi but kuona zveshuwa ndaakutoonawo. Ari kuda kudzorwa kumashure nevanhu vanosiya ari bofu kwemakore mazhinji. Kuti atange kukriticize wacho aita kuti aone. But you see how dangerous people are. Varudati murume uyu ati Jesu shuwa mutadzi. Kana muchimuti mutadzi handizive yekutadza but yekuti ndaakuona ndoya ndaakumudira. Imimi vatsvene makandisiya ndiri bofu for many years. Uyu mutadzi ndokubva andiona ndaakuona. Saka pera ndipinde yemutadzi iyo. Because mutadzi ari boa ndauti tuonewo. Ane chido ane shungu neupenyu hwangu. Iri mutadzi. Imi muri right how many years? Makandisiya ndiri bofu. So wakaenda kuSiloam ndokubva andogeza. I want to tell you something. Chaita kuti Jesu mentioned by name achisiya dzimwe mvura dziri close. Water also represents the word of God. Shoko rake rakafanana nemvura yekuti kana yaturuka mbeu dzinofanirwa kubuda. So the word of God is also a shadow picture of the word.
But Saint Jesus asina ngokutira mvura. Zvirongoreva kuti mvura yepaSiloam pashoko raMwari nokuwanda kwaro, get a revelation concerning your situation. Saka kune vanhu vanotsanyira nyaya dzisingatsanyirwe. Yeti kutsanya kwakanaka is so biblical, but kune nyaya dzisingatsanyirwe, especially chinenge poverty. You don't fast the poverty end. Kune kaSiloam kanonzi giving. Ukasakafarira unongoramba uri patype ndimi dzichicha. Why? Because ikoko kwawaendawo kaSiloam kedzimwe nyaya. Kingdom yaMwari ine makeys, hakuna master key. And kuwanda kwemakeys ipicture yakuti each and every key iri unique, inopena a different door. Kune zvinoitika kana wapinda muprayer. Kune zvinoitika kana WhatsApp. Kune zvinoitika kana wakunyengetera. Kune zvinoitika kana wagona kutambanudza ruoko rwako. Zvoreva kuti ukasaziva the revelation concerning your situation, unopedzisira waresigna chechi. Hakuna shortcut. Tsitsi dzaMwari dzakavigwa muchizaruko chaunofanirwa kuva nacho kuti zviitike. Makamboona wrestling vanhu vanorwa ari madoubles. Kana ukarohwa zvakadii, kana ukachema zvakadii, mumwe wako hatenderwi kupindira. Referee hati munhu akuwadzwa shaimbopinda ubatsire mumwe wako, unorohwa ukafa. Kusvika wakuziva kuti nekurohwa kweso ndakufanirwa kuswedera close to my partner, ndonotambanudza ruoko. Iye uchiita sei? Wokurova. Iwewo uri kurohwa, mumwe wako anokurova. But kurohwa nemumwe wako kunofadza chinhu one, kunoreva kuti haucharohwa. So pane nguva yekuti ndikaparidzonza kuti pana vatiri kurohwa. Ya kukurova zvokuti haurohwi futi. Paunorohwa nemumwe wako uri kumupa right kuti apindire. So munhu ndiye anopa Mwari the right. Mweya Mutsvene is so gentle, haamanikidze. Zvakunamata zvichoice ufunge. Kana tikatoparidza chitohedha pasi, kana usingada haudi. Saka nemazuva kudikitira kwedu kushoma, ndofirei. Ichoice kai zvinizvi, isarudzo, zviri padunga munhu. Pamwe ndikamboedza kana kusipina chaiko munhu achanzwa kuti rarohwa. Kana zviri mumind, ichoice. Ukaita sarudzo yechakanaka, pane zvakanaka zvinoflowa muupenyu hwako. Zvafana nemasutu atopfeka. Paunotenga sutu ukavhura mukati unenge yatonyorwa sauti dry clean only, but havakutumire munhu anokumonita kuti uchawacha here, havatevere kana. Tanyora tapedza neo yachoice. Ukawacha wakufamba mutauni, vanhu vandoziva kuti dzaakuwacha futi. Unozvimakisa wega. Arakawacha unongoona rakazara kuzazura. Wotoziva kuti vazvitadza dzare manjuka. But even yokushopo yavo vakakuona vana zvanotaura. Unomutenderedzwa muWhatsApp so kuti rawacho. Why? Because it's choice. Murume uyu waigona kunyepera Jesu kuti ndaenda kuSiloam unogeza kuseri kwemba. But mari dzavo dzafekeke. Mari dzavo dzafekeke. Pane pandakaboa vana vangu so. Takaenda outing nefamily. Saka vamwe kuchikoro kwangu vaiuya that area. Saka tete angosiyana muupenyu. Munhu ndobva yapakazi emwe urakapa. Ndikavadza vana vangu kuti uyu tatiri pasame desk, same class, tiri pasame desk, taitokumbirana pen nerula neuyu. Vana ndokubva vatarisa munhu wacho nemotikari yake, tarisa kwatati, ndokubva vati sure headed, unotanga kurambirwa nevana. Vachiona maresults. Same bench. Chinjana rula. For life inda kuzoita rafu daisi. So ndopana discover kuti aiwa ndingatadza kutaura. Aindafanirwa kuti uyu takadzidza tese, ndaifanirwa kuti uyu aidzidza kwataitamba. Why? Because my results are fake. Ozapane nguva yekuti unoda kusvika zvinhu nemari dzangu. Vanhu vakutarisa sovanonyasoona kuti haipo. Muromo, mari dzangu dzafekeke. Ende kazhinji kuona wakuita yekutaura. Iyo ndio inofanira kuti inotaura kana iripo.
ukana kuti iripo haisisipo ikalapo unotokuvanhu vanokwenyana kuti yapa barani kwatogara ngambotozana namakomana aitamba sinukazo ndakasvika kuchekisana naye kuti ndingane mari havasi masekretari emunhu iyoyo havasi maaccountant but ndingane mari kudarika komana asi vanoshanda kumunhu kana pane zvavanoona inooneka ndiri pavo mari results cannot fake them. So ukanzi enda unogeza kuSiloam ukaenda kuseri kwemba mari results yekuseri kwemba hanetsi andioneka kuti haana kusvika kuSiloam. Alright. Kuchechi anoenda ake but giving height mari results are fake life inoge exposure kuti unopinda church but hauna mata waibhosi kunamata kuita zvinotaura Mwari. Come on. Ende kana waita zvinotaura Mwari wacho vakatendeka vanyadzisi. Life yako in picture. So kana wanzi enda kuSiloam enda waibhosi unodzoka uchiona kana kukareba haisi nyaya tinoona sina patience vakakoneswa kuseri kwemba nevanonzi auya kuseri kunogeza chop. It's worth it kuenda kuSiloam udzoka uchiona than kuita shortcut kuseri kwemba uramba uri bofu rakachena. Being smart uri blind waste of time. Kana pane solution yekuti enda kure udzoke uchiona ukavhaluwa kuona no matter the distance you can still go. Yes. Nokuti ataura akatendeka ende zvaakuita he is anointed your eyes. So akaenda akageza akadzoka achiona. I love statement inotaura vazhinji kuti Jesus is my last bus stop. Yes, uri right. But I'll break down panoti Jesus. Jesus, number one, is a person. Number two is the word. Kuna Jesu shoko. In the beginning was the word became flesh. So Jesus is a person. Number two, Jesus is also the word. For the word became flesh. So he's also the word. Kureva kuti pane zvaunotenda pana the person. Nezvaunozoita nokuti wakatenda the word of that person. Anozati ukawirana na doctor uchirwara upone. Muchiwirana sereki. Chimutengera kana drink palunch muchifara so unotofa uchirwara. Why? Une connection na the person. But instruction inonzi prescription. Ukasashanda nayo ukasatenga madrug ukasanwa unofa uri mfesi wa doctor. Come on. Amen wandatobatsira. Panopinda mprayer uchiti Mwari munoshamisa zviratidzei vanenge vachakupenya nounoshamisa hunzwe mani. Ndiri makasangana vanoshamisa. KuSiloam kwakanzi enda ukuche mashortcut chete. Kana yangu wekuti uende paSiloam unotsvaga zvokuita mukati umu. Une dzimwe mvura dzaunofarira dzepraise dzeworship dzekudii modzi basket sharp. Siloam akuendeke. Saka every area yaunojamba ine nyaya. Wafane munaenda kujimu. Ukaenda kujimu ukangosimudza simbi nemaoko chete unosimba kumusoro. Saka hakunzi kusimba kune mari because unenge wakuti kuonda kusimba. Unozviremadza nechinhu chakanaka. Kujimu kana una instructor you need balance. Ukajima maoko, jima makumbo, umborara, umbostretch kudii. Unofanira the whole body unofanira kuita zvakanaka. So yekunamata nawo ukangofarira dzimwe area dzekuimba unoimba zveshuwa but unozoimbawo nevanhu kuti but bhutsu yake mahwanya. Iwazoti kuchechi kunonyewa munhu hakusi kudenga kakuchechi. Chechi vanhu vanoerenga wivhi musoro memunhu kuti yane mawiksi mangani kuchechi. Iwe muridzi watokangana kuti yane 2 weeks vari kutoziva kuchechi hakusi kudenga. But there's a way. You need a revelation of your own Siloam. Ivane chizaruko kuti ndonogezera kupi. Shoko raMwari is the river. But pane nyaya dzako pakuti ukageza upofu unopera. Patoda kuti Jesu ataure muupenyu wako. Vamwe vakatenderera Jeriko ikawira pasi. That was a personal instruction yapiwa vana veIsraeri naMwari. Iwo ukanotendera imba yako chaidone. But unoita zviri mushoko zvongotendera yeshe. Vanenge zvakaudzwa vamwe kwete iwewe.
inga magetsi akaenda shoko rima nditoti kwa kune rima Mwari wakati let there be light. Iyo magetsi akaenda ndi umbotry let there be light. Undoza ati akwana adzoka pane nyanga. Sure, I'm done for today. But my message for today, you need a personal revelation. Nekuti mvura dziriko dzakawanda, nzizi dziriko dzakawanda. But zvinopedza upofu wako, iti Mwari taurai muupenyu wako. You need a personal revelation. Ndine zvandakasangana nazvo Mwari vachita muupenyu hwangu. Nekuda kwe personal instruction yavakandipa mumarodi matotambirawo. Iyo ndo vakatenda murodi ndinewe. Ende shuwa ndine proof yekuti vaneni. Nokuti zvinoitika kurodi. Zvinozvanika kutsanangura unoshama kuti kurodi era kumana. Shuwa zvinhu zvafamba sei. A revelation in my own Siloam. I'll give you just one testimony. 2014, after ndapedza kuparidza pana first, somebody came. Ndokubvunza mfumo simokudzokera sei kumba. Taifamba netsoka mazuva acho. So I tried to hide. Ndikati andienda pakopa kabhana mukombi ndoenda kumba. Ndobva ndataiwa. Ndobva ataiwa. Let me buy you a car now. Kwete mangwana, kwete kupleja. Izvezvi hande pakaseo izvezvi. Uchibva muroad kunoparidza wakananga ukaseo. Handisi kutaura kuti kurodi mukaendako munowana mota. It's my personal Siloam. Unokwara. Don't try this at home. Kana pa TV. Unofira murodi. Nokuti blind Bartimaeus haana kunzienda unogeza akangonzichiona. You need a personal revelation concerning your blindness. Zvatasangana nazvo kuSiloam inyaya yekuti Jesu takanzi tiende ikoko. Kana uri Bartimaeus unogona kungonzichiona pasina kuwira mumvura nekunogeza. You need a personal revelation. Mwari wacho hanyarara anotaura. Usaudzwe nevanhu vane experience kuti akutienda unogeza kuSiloam. Ingone kuna Bartimaeus akamuchichiona ipapo. Your case is different. Mwari waJona anogona kumutendera kutonyura utomedzwa unobudira mberi. Peter akunyura akatoshedzera kuti Ishe help me. Ndinofira mahara handisi Jona. You need a personal revelation. Vamwe vakaveserwa moto Shadrach Meshach Abednego. Mwari wakati pinda ino problem unobuda. Lot akangonzoka sa mahanya panotsva munhu. That's personal revelation. Daniel, kana wakabisa mugomba relax hakuna shumba inokubata. Samson wotosimba kuibvarura unorumwa. Same God vanhu vari muincident yema-lions but different instructions. My prayer tonight and your prayer tonight, Lord, reveal to me my Siloam. You know your situation. But Mwari vane nyaya kune ruziro rwakatumira rwechekuita Mwari every challenge yauinayo solution iriko, but it's a revelation yaunowana spiritually. Kune munhu akauya akaita chimwe chinhu kwandiri handakumunamatira. Ndiye akazodzoka netestimony isina kuita prayer. Why? Because akanzwa Mwari vachimutuma kuti enda unoita izvozvo. Ndiye akazodzoka kwandiri zvikati munhu womwari ndandine 8 years naadzimai tisina mwana. But pandakauya kwamuri ndichidai mazuva aya takabva tabati tatone matwins. Handangu ndimupfugamapo waita zvakanaka ndikunamatire. Ukaenda kuSiloam hauna zvimwe zvinoitika. Kungoita zvakataura Mwari. Uone kuti upofu hwako hauperi. Usapiwe ma-instructions nevanhu vane experience. Kuti hai inofunga inoda zvakati. Some issues are so personal. Kune vamwe zvinongoitika just by grace. Kune vamwe they struggle for things to happen. But some by grace they just happen. Let's get to Namati. Lord, reveal to me my own Siloam. Mwari ndiratidzei kwandofanirwa kuenda. Ndiudzei chandofanirwa kuita. Ndaneta neupofu. Ndiwe unoziva situation yako, unoziva zvakunetesa. Waane makore zviri kurema, but God is not silent. That's why I brought this message tonight. Lord, reveal to me. Show me where to go.
Show me what to do. I'm tired of this blindness. But can any part of solution? You must welcome that process. Kuna process in life asinga na kids. But as long as a destiny, a blessing to your life, be strong and courageous. Joshua would be strong and courageous. Simba, be strong, be strong. You are with me, don't worry. Be strong. Once Lord, I'm here. Nema viwa babando shit. Shika upofu wapera. Wakandituma mwari uparidza musiri ndisina bhuti ndichikumbira mapushe mwe munhu. I remember dera ndakatizwa nemukomana yeye. Aneta nekukumbirwa bhuti zake. Kukaendwa nemaslippers. Vanhu vakataura zvavanotaura. Mavu haana kidzi. Asi kana zvichita kuti uone, you need endurance. You need grace to be strong. Ama dzangu zvimwe zvazasangana zvaitwa naMwari after a long time uchiseva Mwari. Haisi automatic. Usarwadziwe sente pressure nevamwe. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Reveal to us. Siloam, a place. Yekuti kana ndashika Baba, this poverty must go. A place yekuti kana ndashika Mwari, this sickness must go. A place yekuti kana ndashika Baba, upofu unofanwa kupera. Ndakufuna kudzoka kumba a different person. Nekuda pakuti muyamureve ndema. Muri mucheno wakatendeka takupa mbiri nekukuremekedzai. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. God bless you.